Ya ndadzoka manje muri yeZimbabwe pakaipa pari kupisa ende pari hot kana uchiziva kuti wapanapa iwo unofarira advocate Nelson Chamisa. Show me the signal. Uya mucomment section mangu titaurira nenyaya dzacho ende ndinoda kuti undiudzewo zvaunofunga pamusoro pe-this man. Ende kana uchiziva kuti uri true supporter uri kusimbisa zvinhu zvaari kuninga, because this man what he needs at this point is your support. Tanga nekulike this video iko zvinezvi handisi kuridza handisi zvada handisi kuda uchiridza chinhu ichi nekuti ndikuziva kuti wate aiwa no I'm not going to do that. Tanga walike first ndichazochiridza wakavarairwa zvako. Kana uchinge walike topinda munyaya yacho toonesana nyaya iri panapa iri kuitika. Ndiri kuona kuti vanhu veZimbabwe havasi kunakirwa. Nezuro I think ndakafanirwa nevanhu vanodarika kuita 30 if I'm not mistaken, ndikutaura vandakakwanisa kuatenda. Vandisinawo kuatenda sorry zvenyu guys, pamwe pacho ndinazowandiro ndiri busy but mamwe acho ndozongonara ma-missed calls, but vandakakwanisa kuatenda vaitaura vanhu vaicelebrate zingaiti chinobudirira nechinhu ichi. And then kune vamwe vane mazita anorespectikawo vaitaura kuti you should stop hyping Chamisa at this point because you hyping him what zviri wrong chichichichi vachitaura zvakasiyana-siyana zvimareasons zvavo zvavanenge vachitaurawo. And oneka kuti iyoye makutaurawo zvazvenyu izvo. Kana musingade kuti ndihype munhu iyeye munogona kunoita zvamunodawo pama-broadcasting enyu kana pama-ZBC enyu ipapo. Isusu kunoku tinoita zvatinenge tichingofunga panguva yacho iyo tikangoona kuti this is right. Munokwanisa kurarama neBP ende vakararama nebhutsu zvechokwadi nenyaya idzo dzidzi. Vamwe vanenge vachisendawo ma-empty threats like chichichichi. I don't care about my empty threats. So nhasi tinoda kuti tiadrese tionesane nyaya yechapukati iri kutaurwa panapa naadvocate Nelson Chamisa. Pari kunzi chapukati loading baba, zeve hoche koche, dande mutande, siyanyenyeza, mulungelunge, ubulembu. Aidonakirwa zvakuita. Unozotika pane zvimwe zvinhu zvokuti ukanzwa Chamisa achitaura unonzwa ropa richinyatsokuti miri wese ropa richimhanya kuti obva uzoti right tiri kufambirana tiri musame direction. So unoziva kuti chinhu changa chada kutipotsa chauda kutiuraya inyaya yebitterness. As Zimbabweans we are bitter, and the bitterness yedu iri padhuze zvezvokuti munhu vanhu vari kungofamba vachitaura vega. So panotombodiwa national healing, panotombodiwa kana veve vanoita zvematherapy veve votombonyatsofambira nyaya dzacho vachirapa nyika yese kuti aiwa toda kuti titaurira nemhuri yeZimbabwe nyaya idzodzo dziri papa tikaonesana zvobva zvadai so tichida kuona toda kuti tikakudai so tikakurapai zvinhu zvozofamba nekuti kurapa kuroda kuitwa. We need a national healing. But ukaona vanhu vakaita seava vakuuya vachitaura nevanhu, he knows his mistakes. Anoziva kuti ndakameka ma-mistakes akawandisa, but aiwaka hanzi izeve baba, ihoche koche, dande mutande, siyanyenyeza, mulungelunge, ubulembu. I'm so excited. I hope ndanyatsoiverenga zvakanaka guys. Ndisati ndakunyatsogona ndebele ino ndanombeta kakudzidziswa 1-2 but ndakazorasikirwa namunhu aindidzidzisa tutor wacho aindidzidzisa. By the way aindidzidzisa for free. So if there is anyone who is willing to teach me ndebele there for free, please guys, come on now, come to my inbox now, come and teach me in the vele. I want to speak it. I don't know tinoitaura zvakaita sei whatever. Ndoda kuti ndinge ndichitoirowa panapa ndichita ndichisanganisa. Please help kana uchizototaura ndevele. So let's get into the business of today. Tichionesana zvinenge zviripo, mafambiro azviri kuita panapa, right? Vanhu vari kuti zvoni it's pity for anyone who would take you serious. Ndino kuti amana munoziva kuti ma-politicians ava munenge muchiudza mashoko magaramu aya toziva kuti pakakanganisika bhaizika cheko but ndino kuti vanhu vamunoudza magaramu aya vanhu saka munhu ofisa nema-problems mangani. Let's talk about this one because of which azopindura ke Chamisa akati fortunately we have many who take us seriously and correctly, so manje muchaita sei kwenyu kuchibhagera chave chigunwe chimwe.
azioneka ndikiteka ndikiteka bakashata bakira imi munhu ari kunetsana nezvinhu zvakawanda machallenges arimo mulife kuti one unetsana nelife yako, two uda kuti family uda kutonzwa kuti baba vasvika pamba mukadzi ane zvakewo zvamadhimanzi ake ari kuda kuti anyatsonzwa kuti hapana pa mudharabho mazimbabweans then ubva kupolitics kuna nashabangu vari kuda size yavo inokwana, and then kubasa kwakewo zviriko because muri ida kudya vana vake futi mazimbabweans maakuwedzera futi. Guys, amana, you must stop this. You should stop all this nonsense zvamuri kuita munhu izvi. Now umwe ari kuti chapukati chiya chamakavimbisa hanzi chakuda kuputika. Problem chete ndeyekuti vanhu vaneta nenhema dzenyu mukoma. Ndo nyaya iri panapa. You know, I like vanhu vanoita vachisanganisa nekahuma but vachitaura zvinhu zvinotaka kugamuchirika, so kuti chapukati chenyu chapukatika but hanzi vanhu vanoita nenhema dzenyu. And aritowana good response from Chamisa kuti aiwa usanete shamwari, sango rinopa waneta, apunyaira hasha yemusodzi. You know, I like this kupindurana so zvine karudo mukati, so aiwa apunyaira hasha yemusodzi mazonetsekana nei. It's good guys, aiwa because hanzi munogoneta nei. Vazhinji vedu havasi vanhu veshanduko yegutsa ruzhinji kawo. Shame. Yeah. Ichokwadi, you know, chimbombera kuneta. Right. Statement ranga nichitsvaga riri panapa because ndanga ndichida kuti statement riri aritaure but aritaura Chamisa hanzi ziso pachinangwa moyo pasungano. Isusu tinoti statement redu ritaka inherita from Sarwaka hanzi ziso pamuroi, usabvise ziso pamuroi, focus on the ball, siyana nezvakawanda, siyana nemadistractions, straight nangana nemuroi wako ka1 wakanotarisana kuti right uyu ndiye munhu wanotoda kumisa uyu pazvinhu zvese pavanhu vese, because vamwe vanotanga kuzogadzirisana maproblems asina kana nebasa rese. Umwewo panapa ari kubudikira kuti I never loved any politician, believed anyone more than I did you, but now I don't know what to believe, Mr. President. Maybe you convince me. But without structures and a constitution, Chapukati will end up like what happened with Chabangu. Also, how about Cape 3? Any solution, right? This guy doesn't understand Nyeri Panap. Let me tell you something, guys. Let me make the record straight. Gorerinera 2026, 2027, Shkapera. Hakuna anything kana chamungatarisira kuti mungada kutarisira kuona Chamisa anza apinda ku state house. Never. Azvife zvakaitika zvinizvo. Chero zvikanzi kwaitika chii, chero vakarwa chapukati chinopukatika sei, azvife zvakaitika zvinizvo because mutemo unenge uchiti chi mirirai nguva mudzokere kuma elections enyu, unless pazoitwa round table yekutauriranwa kuti chiuya timbotaurirana timbofanira kukupa position yekuti unge uchishanda uri. It said that uda kuita prime minister kana kuti uda kupuwa ministerial position, but normally iye anenge asingachadi zvekunzi minister of chakati, anenge akuda kuti ichindipayo nditechi kana prime minister. That is kana vachinge vawirirana kuti voita round table vogara pasi votaurirana zvinhu izvozvo. But ukaona uchiexpecta kuti Chamisa anobva atogona kuenda kustate house gore rineri, no, politics hausi kudzinzwisisa. Handu tinoshandisa word rash kune munhu anenge ane pfungwa dzakadaro. Musafunge mafungiro ayo anenge asiriwo, fungai zvinhu zviri straight. Nyaya iri panapa ndeyekuti chii, kabhu iyi kabhu muingwarirei, inogona kunge iri strategy yekuda kuzvambaradza vanhu futi paelection pa2028 because imi mucharamba muchingonzi hakuna election. Time iri kufamba, and these guys they are doing absolutely nothing. Vakapinda munhingirikini zveso mupawo amene kuti vane nguva yakareba sei vachimhanya. Chii chavazokwanisa kuita, vashanda zvipi? Hapana zvari kungonzi kebhu. Vanhu vakawanda vezanu vari kukomplaina kuti iwe takatombowirirana one tanzi pita munhu apinda pa 2023 pacho, tiri kudawo kuti pamboitawo something. Pfura nekunoku. I've been to different places. Handida hangu kuzotaura kuti kupi nekupi, ende ndakataura nevanhu vakawanda, ndakatotaura nema chiefs, many people they call me, hello zviri sei ona zvakadai so kunoku, hello
ona apa tiri kusenetsikana nechakadai so, ona apa tiri kudai so. And guys, by the way, I'm making a documentary. Please, kana uchinge uri kwauri ikoko munenge mune maproblems amuri kusolva, please make use of your Android device, your Android camera. Torai something mundisendera karika clip, just take it mova mandipa, especially for me chet mundisendera ndo ninga. I'm making a documentary muchitaura kanyaya kenyu kari kunetsa kuside kwamuri ikoko. My documentary is on 30% now, so please try by all means to do that. Ndo kwanisa kunge ndichita se tichizopfurira mberi kusvika zvinhu zvatikuda mafiles esakwana, because we are trying by all means to cover the whole nation kuti tinyatsonzwisisa kuti zviri kufamba sei kusvika kubinga kwese kwamungangofunga. Wherever you are, please do me that favor. So I've been talking to different people ndichitaura nyaya idzo ona shamwari kuno kuzvinozodai, kuno kuzvazodai, kuno kuti kusangana nemachallenge akadai, ona apa kale vamwe vachitoratidza ona mabridge akayeredzwa nemvura, vamwe vachiti apa kukatonaya hatitopinde takadai, vamwe vakati tinomirira mvura yatange gasa, wewe mombe dzinozodai, zvakawandisa zvandainzwa machallenges vachiti, but tinenge tine hope netarisiro yekuti mapoliticians vombouyawo sekuvimbisa kwavanenge vatiitawo nzvimbo dzogadzirikawo kure kwenzeve baba, kure kwemotakedi, kusingafe kwakapfuura napresident wenyu wacho ukuzviona. So I've been doing that ndichinge ndichidzifambira nyaya idzodzo. So what I'm saying here guys is this: something must be done. Handiti kunzvimbo dzese idzodzidzi vanhu vese ivava havasi vanhu vekuti ndive opposition kana kuti ndive chii, vanhu vemuzimbabwe. Inini I hate kutaura kana tichitaura nemunhu fanira even wherever takasangana kwese kuchero kwatingangosangana ukabvunza mazimbabweans akawanda vatinombokula navo tichichila navo tichinombotenga zvedu 1-2 vanotokutaura kuti this guy doesn't want to hear anything about politics kana tichinge tasangana in real life. Let's talk semazimbabweans. Handiti vari kutoziva zvavari kutoita, kwete kuti zvemapoliticians zviya zvekuti ndiuri weparty yakadai so I don't care. Nyasondiudza, ndoda kuti ndinyatsonzwa zviri kusangana nazvo mureal life. What is your problem? Chii chiri kukunetsa iwewe semuzimbabwean? Ndo nyaya dziripo, maproblems achisorovheka tese tichitobatsirikana, because at the end of the day vana vedu havazodyi kuti ngoro weparty yakadai so. Kuno vamwe vanhu vekuti vakafira triple C, if you remember that, but iri kupi triple C yacho ichiri kuita take care of the families here, ichiri kuita take care of mawidows akasara here? Hapana. But zvakatoitika. So I don't like kuchinjinozi chidotitaurirane, because isusu politics this. I don't like politics. The partisan politics. I like mazimbabweans vane pfungwa dzakanaka, vane pfungwa dzakakwana. Ndo zvandinoda izvozvi zvanditi kwete zvokuti tinoswera chinikina. So let me continue with this. Toda kuti tinyatsofamba pakati rebei. I will stand with you my president sekumira kwakaita vanhu 5 vaivhotera muzorewa. Guys, chimbomirai kuseka vanhu vakanikina kudhara. Politics is not easy. Politics hadzisi easy semafungira munozviita. Vanhu ndakamboona vamwe vachiseka dhagi akaita vanhu vashoma, but you guys will regret this for the rest of your lives. And I'm not saying kuti Dagi was supposed to lead a political party, but ndikuti paifanira kunge pane 2 ma-opposition political parties. Ndogara ndichitaura nyaya idzodzidzi. Dambudziko renyaya munozoita kuti iwo ukapinda kwalaunch political party waakuda kunoraura vanhu muma-political party agara ari kuexista kudhara. That's bullshit. In Zimbabwe there are more than 16 million people, and voters roll unenge richikudzai kuti mune vanhu 5 million chakuti. Saka imi mukutaura kuti 11 million vamwe vese vasiri kuvhota, ungatadza kuitawo party yako yekuti ungangoitawo yekuti you convince 3 million people vari outside any political party, vari outside even 2 million vekuti vari havasiri party ipi kana ipi. So it's something that was supposed to be done, but hazvina kuzofamba neipapo. Zvinhu zvakadaro zvinoda kuti zvigadziriswe izvozvo, potoonekwa kuti imwe political party, so that pachiitika maproblems ese vane nonsense dzese dzinenge dzichiitika idzi, vanhu vanotanga kuva nemamwe mafungiro nemaonero akasiyana kuti alright, iyo party yazonzwa yabiwa yakaita swechwa sei, anosara aripo, anosara achiona kuti ini ndakupindawo nechakadai so. Ndachirwadziwa pane umwe munhu munyowani ati ada kupindawo nemwe political party yake. I'm saying that guy uchida kupinda nepolitical party, don't rush into these things zvamunenge musinganzwisisi. Come to us. Isusu tisu vanhu vezvivhitivhiti, isusu tinonzwikwa kwese. If you go to Gokwe right now and ask people in Gokwe kuti
do you guys know Kulient? Vanokuzoti yes, tomuziva. If you go to Murewa, Uzumba Maramba Pfumbu, wherever you think of Koangonzwa oda kungoenda anyway in Zimbabwe, if you go to Blawayo, even if you go to America, United Kingdom, kwese kwangofunga kuti unoenda ikoko unobvunza kuti do you know this guy, uchibvunza as long as munhu ari muZimbabwe anokuzoti yes, tunoziva vanhu. So kuna vanhu vanenge vachida kulonja mapolitical parties avo zviri serious, come to us totaura chivhitivhiti ndechenyu, motaura nemazimbabweans acho panapa, muchitaura zvinoita zvinobatika. Obviously vanhu vakaona vanozoti saka manje iwo unozouya papa zvinenge zvisina kachajeri, obvious unosiya something, because pamunoenda kuma-radio stations kumachinji maingosiya something but zvisina mileage zvinokupai. But panapa isusu totikupai audience yacho yevanhu vari kuda zvematongerwo enyika chaizvo chaizvo, vakamirira kunzwa kuti chii chiri kuitika, nyika iri kutongwa sei. Munouya totaura, then we give you the platform, monyatsodenengudza muchipedza nguva yese muchindikina, so that pamunotozopinda into launching a political party, not kuti unongoti ndangoenda pane ground rakadai so ndatoda kusvika ndichitounganidza vanhu ipapo. You are wasting your money my guy, you are wasting your time. Uri kuda kumbotanga kugadzira even kana ma-structures ako, wakuziva kuti ndichibva pano ndichanosangana nenhinga ari kwakati, ndakubva pano ndichanosangana nenhinga ari kwakati, chinhu chako chochitanga kuhaipiwa. Vanhu vakatanga kuhaipa zvakanaka, unotosvika kunzwa vanhu vakakumirira, tanzwa kuti kune party yakadai seruri kuuya, what are you guys planning? Noti ngomuka kuti ndoda kuuya kunoenda paground iri, ndibva ndoti vanhu uye muungane paground iri, unosvika pachitambuka bhora and you will be disappointed. Vanhu vachitorotamba bhora ugototi pakambotambuka bhora shoshoa, because of you watuda kuuya unoita rally or whatever ipapo, they will not allow you to have that space kuti uite rally yako ipapo, ndo panodzoka ponetsa zvinhu. So please, kune vanhu vanenge vachida kuita zvinhu zvakaita saizvozvo, do not hesitate. We are into, I love vamwe vandotomboitira zvimwe zvinhu just for free sometimes, ndokuti ungoti ndatoita chakadi alright abo yandikuitira like pane chimwe political party so chimwe chitata kutomutsira umwe munhu zvake akabroka anotambura zvingaita aside wazvita ane mari akatouya akazodedwa batozotivhara mari yedu akatoningina, but was like inini andina chakashata kana chandinozomboda kuita garage nemunhu, because ndinozoti unenge uri pakutsvagawo, unenge uri pakutamburawo, at the end of the day you are not even allowed to go back to Zimbabwe. So ndinozoti it's child play and munenge muchingoita, but you are trying by all means to make end meets, kuti pamwe ungawanawo kana mafunders ozoti look all these people are watching me, all these people vari kufollow my vision. I understand all those things because I'm not a tough guy, a tough person. Yeah, so I think gazativharire pana panyaya iyi because ndazonyanya kutaurisa nyaya chapukati kanyanya kukurisa papa chitaura chinzi zvonyanzi Chamisa akapuwa 20 million, saka hanzi amirira kuti apuwe imwe 20 million. Imamane mufo tangadai azotipuwa here mari idzi, the way yatinomusimbisa, the way yatinohaipa chinhu zvake zvese panapa. Imi do you think tangadai kuti imimi hamuone matengerero kuti kana tora kashi tutengerwa mota sei? Imimi mofungwa ndiye akatoradza ongoti apuwa mamiliyoni akadaro yongoti pa 20 million ndapuwa apa, anombotorawo kana 200,000 anombotsvaga vanhu chaizvo vanopedza, nombowapawo kana mbijana kana tuma 10 mofungwa daitadzawo kuita izvozvo. Even imimi mune problem yekuti munonongedzera vanhu stereki, ninga rakadaiso vanozodaiso vanhu vazhinji hamusana mambosangana navo in real life. Bvunzai isusu toziva vanhu in real life. Izvo so munogara muchiningina, maybe Chamisa vazhinji makazomuonera kana parally kuti uyu arasvika apo uyo zona daiso anatsvangira vese maingoona kana parally muchionera mutv, uya todarika apo yazodaiso vandozvona. Bvunza isusu tinosangana nevanhu in real life, tinoti kudza kuti ningi zviri sei vazhinji vanopinda mujobek umu, vazhinji vanopinda mujobek umu, tinosangana nemapoliticians almost ese. That's why ndakatozvika pa the extent yekuti no, inini it's not zvese zvanoita, it's not about any political party. Ndita political party yakadai so I don't belong to any political party, but I belong to Zimbabwe. I belong to Zimbabweans. So everyone is welcome to do business with me. Musazo hesitate muri koma kuti ngoti but you unenge uchizodai so. So about the issue of Chapukati, for real ndakugara ndakuudzai guys, Chapukati is real and be ready. Ameno kana zvichibvumidzwa, I can say congratulations in advance Zimbabweans, congratulations, because chinhu ichi changa chanetsa ichi. I can safely say congratulations in advance kana chinga chazobuda, asi kana Chapukati chacho chikasazoputitswa chiricho zvinoitika most of the times.
Chamisa aita akaronga strategy yake yaizonochingurwa kumberi obva yadzikiswa yoputidzwa strategy yacho, then vanhu votanga kumupopotera ko haufa wazonyarara kudai so, because he's not that guy wekuti anoda ataura, anozoti akataura munoora moyo mangwana makutanga kuti unouya nemastrategy asingashande, kana uya nestrategy next time uya kuti tigare pasi tione kuti inoshanda here, and then akada kudaro kuti oronga strategy yemunofunga kuti inoshanda here inoita sei, anogona kuzviita zvekuronga mastrategies but infiltration dzinozonetsa. Unozoti zvaimboitika kuMDC, inini ndaiona masikira ayo vaita vaitosvika kugara pasi, saka nyaya iripo chiri kuitika koma todi uita ayo but tachifunga zvakadai Mr President, because vanhu vanonga vanyatsogara pasi vaita consultations dzavo vaita sese, and then vanhu vacho vanenge vakuuya vachipasisa mamwe madecisions ngatidai ndo vanobva vapedzisira voita se vanenge vazoya vakatengwa futiwo, saka ndopaidzoka ponetsa nyaya dzacho. Saka ndandanyanya kutaurisa. Let's meet in the comment section or in the next one. But for today, I don't think we have much to talk about. But obviously, vanhu vari kungovhura hombe. Wesavhura hombe munototona tatosvika takutotaura nyaya dzacho hatinonoki. You have a good day, guys.